mobster. International mukuru pfungwa Royal Dynasty akatanga kukwana anopenga vanoti vanondikunda kana vagutisa ndokutora peji mubhaibheri kuputisa kusagona kusakwanisa havanyore weki but vachanondimakisa ndakapinda nestyle raivhiringidza vafanhu vechidiki hanzi uyu anourayawi kudzura musoro nepiki. Watch the big man style vamwe vabvunza unozvifunga nepai rastaman mazvifunga nguvai izvi ndezvedenga zviboswe nehwai chingoma chinoita kudetimba mangoma chingwa ichi ndinotsinga handinoita kudetimba ukada kuita izvi unopenga hai chingoma chinoita kudetimba mangoma chingwa ichi ndinotsinga handinoita kudetimba ukada kuita izvi unopenga. waisachanta padhanzo rumba kana zvichinge zvingori nedhanzo gumba soft and easy ndanyanyisa kufunga pamwe pacho topinda tichidzova unge shumba switch pattern komavara unge python nenchivhura mazi art kunge taekwondo kondenza tyson ndiriwe ngoma kunge trison vasaisa mustreet cause ndo variko ukauya kungoma ndinenge ndiriko munhu wese ndibosi ndo zviripo kwenyu munotonga ikoko hai chingoma chinoita kudetimba mangoma chingwa ichi ndinotsinga handinoita kudetimba ukada kuita izvi unopenga hai chingoma chinoita kudetimba mangoma chingwa ichi ndinotsinga handinoita kudetimba ukada kuita izvi unopenga. vanoti vanondikunda kana vagutisa ndokutora peji mubhaibheri kuputisa kusagona kusakwanisa havanyore weki but vachanondimakisa ndakapinda nestyle raivhiringidza vafanhu vechidiki hanzi uyu anourayawi kudzura musoro nepiki. Watch the big man style vamwe vabvunza unozvifunga nepai rastaman mazvifunga nguvai izvi ndezvedenga zviboswe nehwai chingoma chinoita kudetimba mangoma chingwa ichi ndinotsinga handinoita kudetimba ukada kuita izvi unopenga hai chingoma chinoita kudetimba mangoma chingwa ichi ndinotsinga handinoita kudetimba